Mumastreets esocial media emanoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndinoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Ah, unotoshaiwa kutoti unhubu hwachona eh, hunobata mwanasikana kuwanikwa ari pakati pemhondi dzakadai, zvii zvinenge zvaitika chaizvo chaizvo, handiti? Vazukuru, unotozvishaira pazvo. Mhepo yachona inobata munhu yakadai inenge yamubata zvine simba, inenge yabata vanhu zvine simba, handiti? Ndisati ndakuzivisai zvizere, uri munyowani, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa, ndichitoti zviri kudi, zviri kudi kwese kwamuri. Ah, vazukuru vasekuru Sendi, umwe anobva afila, anobva ofendewa nenyaya yekutinzi muzukuru neni. Aiwa, unongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai wako, chilast born chemba mamai wako, handiti? Hazvina kuipa izvozvo. So nyaya ndauya nayo, vaviri ava vamuri kuona apo pamufananidzo vari kunzi vakabatwa nezuro manheru kuguta reChinhoyi, handiti? Capital yeMashonaland West province. Chinhoyi ndo capital yeMashonaland West province. Kurunzi vaviri ava vakadzingirwa nemapurisa. Vakanga vane vamwe vavo vakanga vanawo vari 4, kureva kuti zvoni 2 vakatiza, asi mukadzi nemurume avo vari kunzi ndivo vakabatwa mushure mekunge mapurisa avasecha, vakazoonekwa ivo vane mabhemba mairi aya anozivikanwa nechirungu nzi mamachetes. Also vakabatwa vaine rekeni. Zvakare vakanga vane macellphone 9. Vanhu 2 vaiva ne9 macellphone, handiti? Kureva kuti vanhu 9 vanga vatobirwa macellphone mukufamba umu, handiti? Vazukuru, hamena kuti munozviona sei, vazukuru. Nyaya yemhondi, nhunzvatunzva, nhubu, nhundira mutsime idzi dzakadai dzoitwa sei chaizvo chaizvo kuti unhu hwakadai, unhu hwekufamba nemabhemba, hunge huri hunopera? Because vanhu ava vaita zvekutamba. Kana vachinge vakubatwa, vanogona kudimbura kana musoro chaiwo, kana gumbo, kana ruoko, nekuda kwemweya unenge wakavagara, handiti? Aine matsotsi, handingavanzwire tsitsi hangu zvakanyanya. Aiwa, ngataura necomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. Ah, mwana uyu, mwana waniko, mwanasikana uyu? Ah, zvinhu zvacho zvakaoma. From Uncle Saint, the only Zim uncle, neSaint TV crew, pari rino ndichiti much love.